Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channels and confessions and deep secrets. Kana kari kitanka kukuya nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasmero Zimbabwe takigira inyaya ya bulitswa. One of my political activists, Kerina Mujati. She's based in the UK, Abuja. Achitaura about nyaya ya Valerio Sibanda. Toraya chiti makuraka kwana Valerio Sibanda ngari zaine. Buddha achakiza zakari Valerio ni corruption and Valerio Sibanda yari corrupt muri Zimbabwe and he is part of the Mafidi dynasty kuluta ichitora minerals ne minda yavanhu muri Zimbabwe tikati kwestani kwaitwa mungonzo audio yataurwa na Kerina Mujati expose Valerio Sibanda and Valerio Sibanda imbava Valerio Sibanda should resign pabula bashoro zakara boda na Sean Mnangagwa shinzi varikuba varikutora mari and they are part of the gold mafia tikati kwestani kwaitwa mungonzo nyaya iyi mwamadzaza mufunga mu comment section tukaona vana idi valo Emerson mwana wake takamona ari meeting yesadiki aminoti mwana wake Shoni anoenda nomira ikoko aminoti Shoni akanyeperwa nani kuti zvakazotrenwa kuZimbabwe military akazoendeswa kana kuChina kana kumwe kupi kwakazoendeswa nababake abva afunga kuti iye ari ega Shoni Mnangagwa ndiye musoja akangwara zvekungwarisisa kudarika masoja ese ari muZimbabwe. Shame on you, Shoni. But we have to say it. But une ego riri dangerous kudarika rababa vako. Iwewe chana chanezuro ndo wakutofunga kuti ndiwe soja rinorira ndiwe soja rinosvika kure. Whatever zvamuri kufunga kuti muda kuita muZimbabwe whether muchaita marebels muchaita chii but what I know is kuenda muchaenda ende takamirira kuti tione kuti vanhu vamwe muchauraya ndevapi mamwe masoja muda kuraya ndemapi kana muda kuisa vanhu venyu whether vachaita zveviolence kana mabhemba we are waiting ana Owen Muda we are waiting nemana Garwe nana Chadzamira muchida kuzviti ana Jennifer nemuswere anani. What people they don't even know is that vanhu vese vanodya na Emerson Dambudzo Mnangagwa is either mwana wake akarorwa nevana vaED ndosaka vaendeka union kwa vana July vanenge vachita natezvara vachita izvozvo vachana tezvara mwana waJuly moyo akarorwa nemwana waEmerson Dambudzo Mnangagwa vese vamunenge muchiti hanzi ana Snicks anorira muHarare vese vaive hanzi ana July moyo vanenge vachingopiwa mari mahuri anenge achingonzi ari connected koko achingopiwa mari toita nyika iyoyo kuti ED nanatezvara vake nevakwasha vake nanambuya vake nanani ndo vari kutonga Zimbabwe nehanzvadzi dzana Syria nachadzamira ndo vakutaura zvavari kutaura because vanhu vakapusa people are not researching people in Zimbabwe they have like surrendered they have even mental capacity. Why? Inini nyaya ndinayo pano ndiya Valerio Sibanda. Valerio Sibanda yakaregerwa stereki konguva uhombe stereki achita chikoronyera chake muarmy. You will not run away from me, Valerio Sibanda. I'll tell you this. I'm not even scared of you as well. I'm not at all. I'm not scared of you. Because you are messing our country. You have killed our comrades. Because you are trying to eliminate those ones who can stand up to you. You are eliminating them. You've been eliminating them, selling them out to ED. Valerio Sibanda is part of the looter stag. Valerio Sibanda is part of gold mafia. Valerio Sibanda is part of the thugs who are running Kuvimba. Dream Allo is the even what you are going to mutapa the trust fund. Valerio is part of it and he is into it and is a ruthless person. You must step down. You are over 70. You must step down. May I know that you are a very, very crooked man. A dirty soldier. So now Valerio Nyandi na panapanas and I'm going to do a live. And mwana comrade wawa akatongodzi ashekwa sada kumusa sitarake ndicharisa padukisa pa live. Mwana comrade yakamodzi ashayikwa arowa pane zvaitika kwari. It's you and your tags nemwana wakwanonzi Nkosi. It's you and the other people which I will do. I've got the names and everything. It's you. We are coming for you. You've been killing all mama generals because you are trying to clear your way because you equally have dangerous ambitions like your brother Emerson Dambudzo Mnangagwa. It will not work. It will not work. I will make sure that and I will pray that
whatever I am going to be disclosing about you, Zimbabweans are going to see through who you are. The military are going to see through who you are. You must step down. Because you cannot be leading men and women in uniform who are suffering. And you are doing what is against the ethic, the conduct of being an upright commander or to lead those men and women in uniform. You must step down. You must step down. Wagaskwa ipapo to protect ED. And you must step down. Urugubira vanu gold claims, chrome claims avo, minda yavo, everything. You Valerio Sibanda. Hauna nyadzi Valerio Sibanda. Murume mkuru. Kutoona uchibvisa bhurugwa. Kutoona kutoenda kunomira nemwana wa comrade waunoti maybe waitoti chef wako comrade wakakurwa naye kuhondo wotonzwa iwewe kuti iwewe kuda kutoita election yekuti udanane nemwana wa comrade wavo nokuti mwana wa comrade hapana chaiziva nekuti wairara naye kumurara naye uda kurara nhaka yake kuti umubire nhaka yake yakasirwa nababa vake kuti uzive kuti chaanonyanyoziva chii pane zvinhu zvawaiziva iwo chionoti mwana uyu azive. So now everywhere where you've been trying to say she wants to go to the court, you blocking it. Rusununguko has been supporting this girl. And then Mudaku Mujanyira. It will not work. We are going to expose you. How can you want to steal somebody who worked, saved Zimbabwe, supported the liberation struggle? Akashanda muna akazvitengera purazi rake. Before even land reform. Akazvitengera, I've got all the documents. Akazvitengera purazi rake iwewe neruchiva wakuti kutoona election kutomisa kutoita election kuti uende unonyepera love kune mwana wa comrade wanofanira kurespecta kumubvisa bhurugwa kuda kumurarira nhaka yake kuti uzoiba. It will not work. We are going to stop you. Munhu wese muZimbabwe ari kuchema nehama dzakabuuraiwa nevanowana ED nenyaya yevashera anorepresenterwa mapepa efake ane chidhindo cha1982. Zimbabweans, stand up. Either you contact me or you approach the police, you approach the courts, because all those paperwork is dodgy. And imimi vanhu vari kudeeds house, vanhu vari kudeeds office, hear me. Vanhu vari kudeeds office, you shall pay for all your sins. You shall pay for all your sins. Murukiti wati documents evanhu disappear. Title deeds evanhu vakatenga zvinhu nesimba ravo nemari yavo ari kudisappear. Muchiisa zvidhindo zvakudhara pave way for Emerson Dambudzo Mnangagwa nemupavha dzakana Tagure ana Valerio Sibanda kuti vabe ana Chitando kuti vabire vanhu. Vanhu vekudeeds office. Vanhu vekudeeds office. Turukuti hatisi kuda corruption muZimbabwe. Ndosati toda kuti Emerson ana Tagwirei ana Valerio Sibanda ana vese mpavha dzake vese ana Chitando ana Mtuli Gube ana Guva Matanga mpavha dzese dzaEmerson dziende ana Kesti Coventry mpavha dzese dzake dziende ana Obert Mpofu namwe makanyarana Obert Mpofu a thief. And Opa Mchinguri thieves, and Amchama thieves. You will pay for your sins and never deeds office. You have destroyed many lives in Zimbabwe. Mushibama deeds, Muchichinja assassin because of ED Tagure, Valerio Sibanda and their dirty dozen. Vese ana Muda, ana Chadzamira, ana John Musara, ana Philip Chabata, ana Nima Dogenya na Musquere, ana Tati pasine corruption. Apana pekuti vanhu vemuZimbabwe vanozoudzwa kunzi aiwa ED ngasvitse 2028 isiri muna 2025. Aratidza kuti haakwanise kusvika muna 2028 nekuti Zimbabwe inotosara isisina kana chinhu. Mafarms akutora vakarwa hondo achipa maBelarusians maRussians. Vane mafamu vamwe vari kutotorwa achipiwa vana vake. Vanhu vese tarisei vasikana vese vanoda kubudana naTwitter kuna nani vachida kuvhera neminda kuti muvatarise kuti vanani vanawana ED vane maseneme kumba kwana mai vavo. Apa hamusi kuziva muchivhairirwa mwana mudiki anoita famu yakabva pano nosvika akaiwa noti ndakabva kudiaspora ndakazoita famu wakaipiwa sei nani?
ende uchinopiwa famu iwewo nakurwa hondo kunopiwa famu kudistrict kusiri kwako. Vanhu vese vaID vakatora mafamu kumadistricts asiri avo, muchadzokera kwenyu kumadistricts enyu munopiwa mafamu ikoko, nekuti muconstitution yeZimbabwe munhu chete aifanira kutora munda musiri muconstitution make muprovince make ndemunhu akarwa hondo. Vese vanhu vaID mimi mukuvhera nemafamu mashi west mashi east mashi central kupi kwamakatora minda kusiriko kumisha kwenyu muri kudzokera. We are coming for you as well. Enough is enough. We cannot be bullied.